Ndozi Alderman Zacchius Bangwayo. Ndakatanga kupinda mukanso kuita councillor muna 91. Ndikazorekera 2018. Ndanetawo ndiri Alderman Nyanga District Council. Ndingati muno munyanga ndakauya ndichiri mukomana, ndikawanira ndamunomu, ndinonyatsoziva ndingati kutaundi rese even district as a whole. Takatanga ichiri rural council ndokwandandiri, then the other ndingati kwainga district council with rural council. So nina was rural council ngondini councillor ugari mutaundi, ndini munhu mutema wangari councillor muno muno as from 91 up to kuzobatana kwatakaita amalgamation muna that was 1994 ndopatakazobatana amalgamated as Nyanga District Council. Tino CEO atanga tina previous was a European. Patakaenda great kuti tisangana varungu vese vakapera kutiza about CS eso vanhu vatema varitso yenyika tichirane kanzo. Then zvakaoneka manje kuti kugara nokugara kanzo town raita hombe kuna kanzera ari wani ndopakaso splitwa kuti pechiite makanzeras 2. Patati uko 31 kuno umwe ini ndaingori 29 since ndandingori 29. Saka ndazoona kuti ndagarisa ngakuchiuya wafana new blood ndopakaso papapinda vamwe. Ini I am very respected ndingati mudistrict yenyanga as Alderman. Ndinobatsira here and there. Ndinoona vamwe wondirobhadharira mafees. I'm a businessman as well. Ndine mashopu kunoku mutaundi nekutombo. Saka mazuva ndavhura kutombo uku ndakabva ndaiswawo kuti uya uite guest pachikoro chiri padhuze ipapo. Vandatora vana vairi kundidzidzisa. They are now in form 4 vana ivavo, of which they are very bright. Ndozviri kundinakidza izvozvo. Ndikati kumashure kwese uku ndina vamwe vandaitobhadharirawo vamwe akatopedza mauniversity. Ndine lucky rokuti ndine mudzimai hard worker anondibatsira in everything. If I say something and iye ataura chimwe chinhu tinowirirana, then toita chinhu chedu. Now ndaane vana vamwe maarchitecture machichi, I will call them and ndichida kubatsira munhu todecide pamwe chete. Ndakuonawo futi kuti vana vangu vakupindawo in that way. They are doing also mawonders kwaari kunana Harare ari city council as the architecture. Ane almost now 2 years now. I'm on council. I'm senzera milestone. Akamutange pano pa milestone gymnastics. Topanga gari akazotorwawo ngecouncil amu Harare. Kuti akabva kunoku ndokubva aende kosenze mu Harare construction. Ndopa akamuona opa apply patotorwa mucouncil. Ndokwaari munhu atowawo mabusiness sezvendirizvi akutoitawo zvemabusiness, of which handiyanyonetseka kuti ndikafa even today business rinofa harichafi ngoti ndatova neproduct yemwana aamubusiness zvakare nomuriora akavhata muchiona kufanana nomudzimai wangu, they are all in business. Ndingori panapa nofunga panapa ndaita 2 hours ndiri pano panherera panapa, asi the business is going. Ndimete mwariko ndo vanhu manager. Tainga nemachallenges akati kuti ndikatora kamukasitori kakazoita kuti ini ndibve ndavhotwa kuita kansera. Takaita dambudziko tichida kufome location muno inozi Nyamukatuku enodai location muri kuona. Havana kudaba kuti kwese kuna Nyanga nikwa kusati pane chinhu ari masango chete. Saka havana kuda kuti vanhu vatema vaite location. Hanzi ndokunobva napo waenzi matourist. Akazoona utsi chichi wati zviri kuita. Saka takabva ta revolt now
kana chaiko kusvikira vazotibvumira local government kuti tifome this location. Lucky ribongere kuti kwainga nawamugabe munozviziva kuti svikasvika uko vanga vari uko ndevachombo vakabva vatibvumira kuti haiwa zvachenezvo zvanotaura zvati hatizviteedzi. Vaiita by all means kuti kunonyukire nzizi kunodidini hakubvumirwe kuti kugare vanhu ngekwemhuka. It was national park, we were close to national parks, but takabva tavakurira ndopandakaita kansela ipapo 91. Then 94 kuchiakiwa takatanga kuita kuaka, takaonawo mari kumadonation kumadonors kwakubva tavaka, kwabva taaloketa vanhu kwauchitogara, of which ini ndokuenda kutogara ikoko. Handina kuda kugara mumasabhabha, I've got properties kunoku, but ndinoda chaizvoko just because of politics. Unofanira kugara navanhu. Ndondandakagara kuidentity, ndondandakagara ikoko. It was because of politics. If you go away from the people, vanhu havazi kuyeukiva. Saka unofanira kuona matambudziko acho nawo. Ndo kazhinji zvinonyanya kuoneka paukanzera. Hazvidi kusema munhu ngoti unode vhoti yake then womusema, no. Stay with them. Ndakanyasa kuigadzirawo imba yangu zvakanaka. Saka handina dambudziko. Ngomukawo ndichingamudzana nemaresidence and all the like. Saka dzimwe dziri uko muri kurendesa? Ndorendesa. Neshopu nemashopu kuno kuprochitero kuno kuwanu then kutombo. Okay. Saka ndiri api mashoko amungade kukurudziro yamungabe kune makanzela aripo izvozvi kana achada kuzoita kansela? Kazhinji ndinotoyambira kazhinji kuti kukanzuru hakusi kopinde kuda mari. Hakuna mari kukanzuru kazhinji kacho. Zvimaalawezi zvisina zvizvinombobatsiraba. Wapinda iwane mwoyo wokuda kubatsira. Kuona kwangu inini kazhinji kacho ukanzera hwaifanira kutopindwa kwako ngomunhu une possible to my properties in the area. What do you une my properties here? Usually ndo kazhinji izvozvo. Ngokuti ukanga usina unozofunga kuda kuite yavanoti corruption. Maybe unoona kuti instead yokuti upe vanhu sakanzera kazhinji kacho hatisiriwo mahandouts okuti tinoti wapiwe chibage chokopa vanhu iwo takurawo sagi kuenda naro kumba kwako. During my time ndinotopupura ipo panapa kuti otherwise ndinoita kuti ingazikange nyika isi kuti handina kumbowa kurye chinhu chekutora. Ndaitopa muno mutaundi, ndaitopa zvakatowanda zvitosara ndeidzorera pachembea, asina ntori kana sagi ngokuti ndinonga ndinazvo at times. Asi ndakanyasoziva kuti as a councillor ukatotora iwoyo ngoti unozooneka ngoumwe asina, then ofunga kuti iwo wakorya ini ndoshaya. Saka ndaizviavoida izvozvo kusvika ndiregere kukanzera. Handina kumboona, of which even now if I could come back could do otherwise no possible no winner, but people loves me muno area. Ko ndapi mamwe infrastructural development amakaita imi muri muofisi zvakafanana nechikoro kana maclinics muno munyanga? Muno mumanje muri so tricky zvamakaita manje ngezvekuti muno mutaiconcentrata nema locations. Ndingati ndine locations atakavhura with the influence yekanzo. Tikavhura Bepe ndinda andiri kansela, tikavhura Nyamuka 2 ndinda andiri kansela, hatichatauri ngemainfields. Tikavhura Nyangani Park, then tovhura futi extension ndingori inini. Yanga indoripo irochitero nekunzvimbo itoti kona kudzingwa site and service area iri kuSasoko ndokwaigara vanhu vatema varungu ichigarawo. Saka malocations ese akaitwa muno ndinda ndiripo. Tikawaki Nyamuka primary, that is school iri apapo. I was cancelled at that time. Then nekuwandudza migwagwa yedu, if you go in town unoona kuti town redu rakati chenei pichana kuburikidza ngema CEO aripo
ndinope kutenda zvikuru kuna Mr. Jarawasi CEO tinawo. He's a smart guy. Anode zvinhu zvake zviri a bit smart. Saka dhorobha redu is smart. Zvanga zviripoka vanga wakati wandei paingana vamwe ainzi kuruku anga achibata kunoko neku aibata pane vaitora kuTrotberg achichichana umwe ngo vaibva kuTrotberg umwe vaibva kuJohannesburg achiita muno ndokubva pamboite munhu mutema anga ari pana ainzi Mutonodza ndokubva tambosenza tese for 2 years ndokubva ndazosara inini manje ndakasenza tese for almost 2 years but ndazosara inini ndichitungamira this the whole town kubva kwamangondoza kusvikira kuno kwese uko saka akazooneka kuti has too big nemarokesheni atatoduraya zvazvisikachaiti vabva ndazopilitwa kuita 2 ndopakabva pati uko kuna Mutonodza ini ndiriwo kuno wabva tachova takadaro uzombouyawo akauya after Mutonodza kwakauya umwe mai akambopinda ndikaposenza futi nawo titi tese then kwakuchizouya kukanzira Musindo ndo akazotorwa wangu wakabva kupinda manje kanzira Chipepera ndo aripo zvinezvi kunoko kuno ari kuno anonzi kanzira Nyamakanga after my retirement.